Vatungamiri vevadzidzi vaValentine Ziko naNesbet Munyoki vapa mutungamiri wenyika vemazondanzo Mnangagwa chisungo chamazuva mashanu chekumisa kugadzwa kwavakaita Dr. John Mushayavanhu saGovernor weBhangi Guru renyika yeReserve Bank of Zimbabwe RBZ. Muri Zimbabwe, sarapinda munhau idzi zvizere ndokudza bwa subscribe or like kuti na on the bell icon. Tiramba uchana maupdates andokupa pano pa Z News Live. Tiendera mberi nenhau dzinonzi. Vaviri vari nhengo dzeZimbabwe National Students Union vari kukakavara kuti kudongwa kwavo kutungamira Bhangi Guru renyika hakuna kutevedzera zviri pamutemo. Maererano nebumbiro remutemo reZimbabwe rakadzikwa muna 2013. Hapana munhu anofanira kunge ari chigaro chegavernor weRBZ kana aine masheya mubhanga iri zvaro. Vamushayavanhu vanonzi vane zvikamu zvinomwe kubva muzana mubhanga reFDC iro ravaive gore rino. Muri Zimbabwe nomashwa arikubuda munhau zvinzi aiwa governor, new governor akaiswa naED arikupiwa mazuva mashanu achinzi aiwa arikufanira kuita mazuva mashanu otobvisiwa zvake noda kwekuti anovhaileta mutemo. Sati kuona kuti vaemazondanzo Mnangagwa ndo avarikupiwa mazuva mashanu kuti aiwa tongokupai 5 days chete zviri mubvise new governor wamakaisa vaJohn Mushayavanhu kuti vakavhaileta mutemo. Mutemo unoti kana munhu ane mashares mubhengi aiwa remuZimbabwe hakwanisi kuti aite governor weRBZ. Muri Zimbabwe ndombashoko arikubuda muzara nhasi. Tiudze mafunguro enyu munotikudii pamusoro penhau iyi. Pinda mucomment section medu musangana subscribe, like, chinotina on the bell icon.